Ndakubvunza inini. Nzako. Ndinonyatondida chaizvo chaizvo. Oh. Ukati musikana ushure here. Ndogoshure munhu auya newe kuRobson atisenda kumagitare kumachiotero kwayo unobvunza kuti unombonyatondida here. Ndoda mukadzi wako. Ndoda mukadzi wako. Kwaniko utorora mukadzi wangu. Mukadzi wangu handimudini. Iwe uringotaura kuti kugarisana nemukadzi wangu ndokudanana kwati uite. Kwanindogara naye. Aiwa. Kungotongoti wose munhu ane vana vanguoka ndeitorera iwo. Aiwa. Iwe munhu anokuda ka anoenda newe paRobson atisenda. PaRobson atisenda iwe tiri kutobika tubikirwa tusadza twedu madhiringi tahwanawo kubva kuseni ingozvimwira. Madhiringi vanhu vanodanana paRobson. Eso magitara ari kuuya kuzowa pano paRobson atisenda uripo utoona vanhu vachitandara vachiona mafilimu pamadziro apo. Hanini iwe pane studio apo iwe zotungonzi madhiringi ndatoneta nokutomwa madhiringi pano paRobson atisenda. Utaura iwe handimudi mukadzi wendo saka ndichigara naye. Mukadzi wangu handimudini. Munhu anogara naye haumudi. Ninyaya yevana ka yekuti pane vana chete ndikadanana kwacho. Ndikauya nezimairi yakuRobson atisenda kuri kwanzi vakachongoenda nemukadzi waRobson. Panonakidza pano hapasi pekuuya nevanhu vanogara navo kumba. Panonakidza pano paRobson atisenda panapa. Oti zvaoya panapa. Ona vanhu vachinakirwa pano. Anoita sei? Saka ndini singaoni vanhu vachinakirwa. Iwe uri chidadi changuka. Chidadi ka. Asi haipo pano pakanaka. Robson atisenda vamagitare varipo. Studio rako imba iripo. Iyo zvinhu zvekubikirwa uri vari kubika uri kukanga kanga. Madhiringi tichingomwa. Robson atisenda. Inini panotonhorera mafura mhepo. Wabva mutete wobva wati Robson atisenda kuchitima.